Right, timu rangu mroita sei, timu rangu mroita sei. Zita rangu ndonzi Chucks. Arnold Chucks kana kuti Chucks Music. So nhasi ndoda kuti timbogadzira one kabeat, one kainstrumental. Pane timu reichindibvunza kuti Chucks mabit munomagadzira sei Chucks, munozviita sei Chucks. So nhasi rega timboonesana kuti Chucks anozviita sei, Chucks anogadzira sei maridhimu ezimdanzo. Ramba wakatarisa uone kuti Chucks anombozviita sei Chucks kuti abudise ridhimu rezimdanzo. Ndowanzofarira mabhiti ane swing. Swing yangu ndowanzotoita kunana 20-25 ikokoko. So paswing apa zvinodhipendawo nechi. Ukawanza swing tempo yako iri low hazvinyatsozobuda zvakanaka kana riri zimdanzo, you know. Saka tichipindire chezimdanzo. Zimdanzo. Vanzautanganisi ne sorry. Mabhiti angu mazhinji ndio magadzira andinomaita. Mabhiti angu mazhinji ezimdanzo kandiseve kaproject aka zvinoitika tizozvizive, otherwise boy here kwese kwamuri boy here. Ndokaseve Google check. Kanibve ndakanyora kuti chigubhu ndozimdanzo yacho kachigubhu. Kanitsvake kakiki kari heavy, one kakiki kari heavy. Kanaitaka ndofarira kasneya kaka. Ndibaire to my keys
to my keys from Nexus. Ndiseka follow mbichana. Yeah. Ndowanzofarira kuisa space pasi pepiano panapa kuita kuti piano ingava strong waisi isanyongozoita kaluslusi kamukeke. Ya kakangori kasipo zimdance waisi but timu rangu rimwe riya richitanga riya waisi. Then wobva wauya kuno pastrum panapa wobva waita kuti makisi ako asandoroverana ese ari ese ka1 zvisanyatsoita zvinobva zvagadzira kamwe kanoise so kana ukabva wamastrama so anobva arova zvimwe zviri soft. Then anobva alowa malow keys ese aya anobva adzira pasi, then mamwe mahigh keys mahigh notes anobva aenda padenga. Tobva taisa goods ndowanzofara zvangu kuti masama codes wetoti pauzvikuti velocity iri pasi stereo ndoda kuti tuite kahasha mbichana so unobva waloda machannels ako ese kumixa waisa uzonenge wakuda kutamba nemabhesi. Ndoda kudzisa bhesi panapa ndichishandisa EQ. Kari reverb kedu kari kunoita noise
kanoda kurohwa kuhigh end uko kari kunyanya kuita noise. Saka ndikuona kuti tofanira kupinda mukati muno zvogona kutitorera time. Saka let me just try to high end iri panapa. Hauzosii kari dry, unongodzisawo mbichana kazvoti kuona makesi andinawo ari kuenderana nenoti riri panapa iri. Ndakama kupesa panapa. Kuona tumasini turi kurova patumasnail kuti chiki tunobva toenderana nechi panenge pachida kachopu wise. Kachopu kanenge kunorova kwi then obva unobayira chopu rako riri piano, tsvaka piano inonyatsorova piano ininyatsorova zvatodaro. Vanochibata ipapo copy and paste wise. Apo vanoredusa length yemanotes. Kwidza manotes ako, then velocity inenge iri pasi mbichana, kwidza 40 mbichana. Wobva waloada kumixer number 7, wobva waloada number 7, then wodzisa malos. Zvobva zvanyatsokunobatana wise, zvobva zvanyatsokunolingana. Number 5 wodzisa futi kalow kepiano akarenga kasanyanya kuita ashastereke. Kanodiwa bosi piano kuti piano ingoita kastrong nisika yake. Handiita kanobayira bass wise, bass ndonzozvangufarira bass reDX iri.
vanoribvisa kahasha kwanga attack yaiga then oisa ka saturation bichana ka saturation ari panapa kanzi wave apa kuti ribve ranyatsokupenetrata imwe iyayo waisa obva wakwidza velocity. Ya mhera ndoni tikabhesa kandokaita sei kuti kanyatso kuspicika waisa machupa akuchi asinyaita noise ya tobva tanobayira chii tonokubayira tuma methods chichi waisa kari kawiso chaiko from Nexus kunoka kari kawiso kawisa kana kutera tibairika katono tikanotipinza iri patoda
yeah, thank you for watching. See you next time. Bye.